Muri Zimbabwe vanhu vanyasoratidza bitterness, vanyasoratidza kuti aiwa new governor Mushayavanhu havazivi zvavanoita. New governor Mushayavanhu aiwa vanoti tive neconfidence munew currency Zig, but ivo vachitopega maprizes avo, vachitopega macost avo pavachazolonja kana kwane breakfast meeting about the new currency Zig, vanopega maprizes in US dollars. Muri Zimbabwe upo chimwono auya akajamuka sara mina mashuku atoka na upo chimwono ndopanda kuti bva subscribe bola icon tina on the bell icon noto upo chimwono anoya pa extendo bike oti these guys are a real big joke. I tell you, the central bank governor of Zimbabwe, John Mushayavanhu, introduced a new local currency called the Zig and encouraged Zimbabweans to have faith and confidence in it. Then a day after that, a poster comes out advertising a breakfast meeting where he will talk about the new currency, and those attending are being charged in US dollars. You could never make this crap up, even if you tried. I tell you, an event to talk about the new currency, the Zig is being charged in a different currency in the same country. Sando zvakaita chiti aiwa vanhu vari kunzi kana uda kuteka part kana uda kuya kuzoona a breakfast talk about the new currency munhu unoya uchichajiwa maprices in US dollars, but ivo vari kulonja a new currency inonzi Zig, but havazochaja in Zig, which means ivo they do not have trust in the currency they are launching, but ivo vari kuencourage vanhu kuti vane trust in it. Muri Zimbabwe mashoko atokwana upo chimwono achi mbotudzai mafungiro enyu munori kudii pamusoro penhau iyi, pinai mucomment section medu, saka unosubscribe like tinotina on the bell icon.